iri cheta zvezvareva mweya rukarene suko mborava bhuku sanyaya kuita zvokutaura ndinorava Johani 14 mborava Johani inoti kudi vhesi 5 vhesi 5 inoti Timoti akati kwaari yes ishe hatizivi pamunoenda havana kuziva nzira tingaiziva seiko rukarene suko vaida kuratidzwa zhira yokufamba nayo ndiyaimotaurwa navapfunde nguva yakati hamungagoni yataurwa navamuhamba vakati zhira iye hamugoni kuti muifambe kana musina munhu nokuratidzai saka vadzidzisi vanokuratidzai kuti iyi ndiyo zhira iyi ino upenyu isina mapundo yanga ichitaurwa iya isina zvinorebwa ndiyo zhira yakunoti kana varifusaka mukada kuitevera zhira iyeyo haizokupinganidzii muchiti dzimwe nguva kana munhu avhiringidziwa woenda kune dzimwe chechi dziya dzisingazivi mwari atambotaura masikati dzisingazivi mwari musaramba rugare chechi yoga inoziva mwari inorova bhuku ndiro atati ndo zhira yokuenda kuna mwari kana mudzidzisi mukaenda pachechi yomunondobetserwa inongova zvayo mashave memeta kwaari kundobetserwa kukazve ikoni kufamba nokutoti zadhiabhuro zotoshandavo kutofanana nezvamwari saka munofana kuziva zhira kuti iyi zhira ndo yedu iyi kana munhu avhiringidzwa ari pano pana Jesu pano unofugama mabvi namagokora wonamata kuna mwari kana zvakona unoenda kuvadzidzisi vanondomuratidza zhira vagomubetsera funda vhesi 6 yoti inoti kudii Jesu akati kwaari Jesu uyu funda ndini nzira ndakulaitiwe vhesi 6 inoti kudii Jesu akati kwaari Jesu uyu wakati ndini nzira ndini zhira ndini zvokwadi noupenyu bhuru muna Jesu hapana munhu unouya kuna baba hakuna mumwe munhu ungaenda kuna baba asina kuuya nomuna Jesu muno muna Jesu ndomotika mukada kuuya muna Jesu handitika tinokutorai tienda nemi kumvura tondokusvitsai mumvura tokuratidzai zhira yokuenda kuna Jesu ndiye me muchiratidzwa kuti iyeyo zhira iyeyo ndiyo inoita kuti munhu agoona kuenda kuna baba kana asina kuratidzwa zhira iyeyo haagoni kuenda kuna baba imomo muzhira momo mune mafambirwe ndambowazangaidzidziswa nomudzidzisi rugareyo nemiwo ndikati komomo mukati mamakwai momo mutsvanga iwawo anovhukwa handitika kana kwaona makwai vapfunde achivhurwa achitevera kwai ariko izvezvi achiri kurama ndatiwa achidzidziswa anotevera mufudzi iwe mufudzi ari mberi ndikatipo pano petiri panapa pachiziyoni mufudzi nenge achitova mberi asi mukati melaini nomufudzi achienda kukereke yaMwari kune vamwe vanombotomiramira muzhira votopfakama votosara varimo muzhira momo vanenge vachitaura dzei ino gwai ratungamirirwa nomufudzi ani anofamba ari muna Jesu hapofu mazasi bofu unoziva zhira rugarere nesuko mboimba yauya mvura ya hakuna namo hakuna namo hakuna namo
Amen. Ukaroda kwetiri. Amen. Tiri pamashoko aJesu handitika tiri pamashoko kudzidzisana angaitarwa navamutanga angaitarwa navadzidzisi kuti iwo makwai iwawo anofana kuva nezhira yaanofamba nayo achitevera mufudzi wacho handitika anotova nezhira yekutevera Ukarelo Yesuo. Amen. Ndiye na mimi mgari mbi. Yeye unombeni kwa kashamba. Ndiye famba kudera kuna zavara jira. Ndiye sifamba na baba ndiye mberi. Rugaroda kwetiri. Amen. Verenga. Verse 34 ino 34 tukudi. Nokuti wakatumwa na Mwari. Nokuti uyoyo wakatumwa na Mwari uyoyo. Ndiye unotaura mashoko a Mwari. Ndiye unotaura mashoko a Mwari. Imboterera kuno bamutangwa anongopinda. Amen. Amen. Wakatumwa na Mwari ndio uchataura mashoko ani a Mwari. Mashoko a Mwari wao anotaura no munhu watumwa na Mwari kuti azodzisa mashoko a Mwari. Asi mashoko a Mwari inokuti pane rimwe zuva Jesu uyo paNazareta ukabuda mboita ukada kumuponesa ndika vanhu vakatoramba vakati wazodero seko hadi kuno kundoko waigara ere ausi mwana waningerewe rugara ere su ine rinoshoko rero rekamukada kuritaura muzvokwadi munodziviswa nemhaka yanzi wakangokura tichiona asi zvinenge zvakagara pamunhu ndio zvisina kukura muchiona
ndio zvakakura musingazviboni kuti izvi ndizvaMwari. Zvamaiona mutumbu unongorarama asi zviri mukati momunhu wakatumwa naMwari ndio zvinorarama. Mazorodze. Kana munhu akadiwa naMwari unoita kuda kwaMwari uye unobwinya uye kwaanoshanda nemaoko ake mari yake inoonekwa haitorwi nezvikwambo zvokumusha kwenyu. Nemhaka yekuti nongochitaura naMwari kuti kana mukati ndisevenze iyeyo mari yomuri ndisevenze Mwari ikatorwa nezvakaipa ko zita renyu ringagogudzwa sei? Ndio razinoenda panguva yekunotaura. Varusoza muchitaura naMwari muri 1-on-1 muchitaura naye kuti dai mama dai zvinhu zvangu zvainaka. Nemhaka yekuti wakatumwa. Kana wakatumwa naMwari unotaura kuda kwaMwari nemhaka yekuti zvishamiso nezvinoponesa zviri muna Jesu. Amen. Vafunde sunurai. Shingaisa vamwe. Rugara kudai kwetiri. Amen. Mashoko iwawa ndiye tinomanikidzana kuti katikabonana chero tikwetenge tichigara chero kumatembere enyu wamunosonda handitika dzidzisai mashoko aMwari muchitodudzirana mashoko aMwari chaiwo nguva zhinji uye muchimanikidzana kuti panguva yaMwari mutanga panguva yakunyengetera Mwari sezvizvi handatanga nguva yatatanga iya panofanira kutowanwa kunamata Mwari kunotofugamwa 7 to 8 times muchinamata kuna Mwari. Amen. Amen. Kata toimba tofana kutogwadama zvinotobhowa izvo zvokuzita. Unobva woti rusosa shungu chatagwadama. Vavati kuti magwadama yake togwadama futi tomaona mashoko tinomawana. Nemhaka totaura naye. Wetinokudza unoda kukudziwa nemhaka kuti wakatisika kuti tigomuda mumweya medu nemusokwadi. Reverenga Verse 36 yote. 36 ndikudi. Unotenda kumwanakomana. Kana unotenda kumwanakomana waMwari. Uno upenyu usingaperi. Kana upenyu usingaperi unofamba muzhira isingagume. Kana unotenda muna Jesu une upenyu usingaperi. Asi usingatereri mwanakomana. Asi wewe usikatereri mwanakomana manje. Angavoni upenyu usingaperi. Ndio vaya vasingazofambi. Ndio vasiri vana vakadi vanodini vanodikanwa. Kana ukafamba muzhira iri wrong unongoni kwana vanhu kuti hanima vamahamba vachitaura kuti pano munhu wakarashika akavata pamushauri pedo nepaida kuinda nemhaka yekuti wanga arashika. Pane vamwe vaidzirwa izvezvi vakatopaka padivi vachitonga pedo napano vasina kusvika. Rugare. Pane vamwe zvevabva vane shungu yokusvika pano pashoko raMwari vanga vari 4 varume 2 nevakadzi 2 handinika asi havana kuzosvika pano panapa vane pamwe pavatopaka imichipesa imogwa kuti vachidini handisikoko pane pavatopaka zvekotoidza vari papo vasina kusvika futi panapa asi vatobva neshungu kuti toda kuenda pamusangano wekwani wekwaGuti Roy asi vatoidzirwa vari pane imwe kona nokuti pana baba vavo vanodini vanotevera. Rugare. Imboverenga 6 yatanga basa 6 ye yatangwa navafundi rigogara pasi. Verse 5 verse 6 inoti kudii verse 6 inoti kudii ngakurega kuva nomunhu ya iyo unokunyengerai namashoko asina maturo komunogara nokomunosonda ngakurege kuva nomunhu unokunyengerai kungava unova mukuru kana kuti uri pamidhiamu amene basa ripi raanoita ngakuve kuone kuva nomwe munhu unokunyengerai zvinhu zvisina maturo zvisingakusvitsi kuna Mwari. Kune vamwe vanhu vanongoraramira pano paziyoni bukuru chete hatingatungamirirwi namutanga hatingatungamirirwi zvoendesa una Mwari here. Saka kamukaona vanhu vakadero chenjerai varege kukutsausai pazokwadi. Funda pachifema panoti kudii nokuti ndimhaka yezvinhu izvi nemhaka yezvinhu izvi kutsamwa kwaMwari Mwari kutsamwa pamusoro pevanakomana vokusateerera. kana Mwari akatsamwa akakutsamwira inokuita kwenyu chero mukaita chii bambo hazvibudi. Chero muri mumba mugone kushumira Mwari munongoshumira bukuru hatano sezvezvo kena nazotumwa seko ndavanengwa ndisingatumwe azofumba zvakanaka seko kuchidzira nezvoni rugare.
munoziva kuti kamukatumwa handitika munobatiswa handititizve muchikona kuvinga futi munobatiswa futi ikoko isi tenge chingwa kuya tisingatumwi tetakangotovimbika kuti pamusungo we hatidini hatipo jereme musipo kati kachinja ike totikangoshinja kati nhasi dita sezezere nhasi jere chimboshaudhai mari amwatogumbuka andakatambisa mari yangu iyeyo kushaudhai munotorega kutonamata Mwari tangoti jere chimboshaudhavo nhasi musangano miviri mitatu munotosvika kuti vakuru asi mandikangana kozvi ndakareswa pai chisha ndakaresa apa ndakaresa here ndogadzirisa rugare mashoko aMwari atakutaura kuti pasawa nomwe mukuru munhu nokura kudarika vhangeri hatataura kuti kana munhu akagadzwa kuita prefect handitika kuita class monitor muchikoro handitika haachatonyori bvunzo rombonzi imbotarira vanodini vanonyora bvunzo iye nguva yekutonyora bvunzo unotoishayiwa nokuti uchambotarira nyarirai mimhani nyarirai bepa rake rakango riri blank achingocheuka rugarei nemiwo ino panaponda kushingairwa moti Mwari ungazowira urombere kuti nomaikandisa mari abono Mwari awiri izvezvo Mwari anzwi urope izvezvo ndakuna baba venyu vamaishandira imi indakuna baba venyu vamaidini vamaishandira kana panapa vapfunde mukagona kumhorosa masvika pamusangano panangonzi vapfunde munobatikana nazo kuti azoti vanhu vachakuzivi muchinyengeterera kugiritiwa navanhu kumhorosewa kuremekedzwa munowira pauremekedzo hamuwiri pakuzokudza Mwari toga unofanira kuuya kuzokudza Mwari kwete pakurespektiwa pakuti uzikanonzi toga navanhu vose bodo asi ndisi kuna Mwari hai musatsauswa navanhu vari kuvanotsauswa vanhu nemhaka yekuti vanenge vachirangarira zvavo zvenyama chikoro chacho kwakandine kachimisa chikoro chacho hazviiti kururama kwaMwari hamuvi vateveri vaMwari sevana vanodini sevana vanodikana vachabviswa vanhu verenga vese veninoti kudi naizvozvo regai kushamaridzana navo itatovabvisa vhesi 8